Bosho ngatiudzewo nezvenyaya iya yemurume wekuona girlfriend yake ine chimwe chikomba. Iye achifamba nemukadzi wake. Iye ane mudzimai wake. Willowville. Una Willowville. Yes. Amusati matipa update. Mukadzi achenda kuchechi. Ndizvozvo. Aibva kwenyuka. Ku Heathcliff. Yes. Ku Antananarivo. Antananarivo. Murume akazorwa mukadzi uyu. Ndokubva abatwa nemapurisa. Murume akaenda kukoti. Ndokubva ane mari akabhadhariswa. Nokuti mukadzi uyu akachikoka chigomwe. Akanzi anofanira kuti arapise girlfriend. Anofanira kurapisa girlfriend nokuti akatomboita mazuva mashoma ari mukati akavharirwa. Lawyer rake richibva rabuda but ane kumwe kuripa kwaari kuita mukadzi uyu. So muchidimbu kune vakapesana nenyaya iyi. Mati chii chakaitika? Murume uyu anobva ku Heathcliff. Anogara ku Heathcliff. Nemuri yake. Achibva aita futi girlfriend yake ku Heathcliff ikoko. Okay. Aita girlfriend ikoko. Murume uyu mukadzi wake ane motokari. Iye ane motokari. But motokari yemukadzi yakabva aita problem. Amai mwana vakuda kuenda kuchechi kubudiriro to. Muswe sandi. Okay. Baba mwana akazi kuti ndikupe mota. Chirega ndinokusiyai kuchechi. Kana mukapedza chechi ndine nguva ndozokutorai. Kana musina kunguva mungu haikawo. But pane zvino zvimota ndokuperekedzai. Baba vachibva driver mukadzi wavo. Havo yekumakunde jekesa musutu yekumakunde kufamba huko padalisi jekesa musutu apa kuovertake right avo achimbodarika kupinda muna Willowville maya kusvika pamapurisa apo pama road block apo achangodarika pai akuenda pamaflats apo wanike girlfriend yake iri kutofamba neumwe muchinda anotoziva pesi yachona. Baba ndo anotenga pesi iyi kapesi kakatobatwa nemwe muchinda. So baba vaka overtake vanhu ndikuritisa speed kunyatsoona ndobva vanomira kumberi. Vamira kumberi ndikuda singa vatendera mota vambofugama kutarisa pasi pemota vatarisa kumashure apa vari kuitira kuti vanhu vavadarika vasvike vanyatsokuona kuti chokwadi muchaurega chete. Ndoda kuti utai mutema shamba muti upedzese ndangoguma pekuti muchaurega chete ndiwo uchapedzesa ikoko kuti tipedzesereyo kuti ndarevei WhatsApp channel yedu inzwe muri yeZimbabwe. Murume amboita sikapinda mumota vanhu vaita seke vadarika Zimbabwe aburuka straight kumukadzi wake kuti mai mwana muri kuona mukadzi uyu ndodana nemukadzi uyu ndinombhadharira rent zvisokanaiso ndokusvika pepe hakaka kumukadzi yaki kutora mukadzi kumukanda motokari. Mfesi muchinda angane girlfriend. Sorry baba. Aridziwa uya. Abosho wangu akupia ukacheuka. Alizika na mpesi makamsiri munga mune marekopi. Sasa tutako. Baba chibvarwa motokari. Mai mwana wachibvangu shedzera kuti no musandiudze yenyu andina problem. Musati kanganise ndikuenda kuchechi. Motokari kari wane murume ndokunosvika kuchechi. Vanosvika kuchechi ndokusiya mai mwana ndokudzoka adzwe nemugirlfriend wake kusvika vaenda kumba. Iye akazosiya mukadzi kupi kumba but mukadzi angatyi akuwara chigumwe. Mukadzi kasara chenda kupi kupolisi. Baba vakandozotorwa. Baba vana kutorerwa kumba vakatorerwa kubasa kwavanoshanda muCBD kumasasa man. Baba vanoshanda kumasasa. So pavakanosiya mudzimai kuchechi vachibva vatsoka nemugirlfriend. Yes. Vachibva vaenda kupi? Ndo pavakabva vachibva kwemba kwemukadzi. Mukumba kwegirlfriend ka ndokwakanorohwa futi makumuroverwe. Iko ndokwakanochukira chigumwe ikoko. Okay. Kwete parodi apa chigumwe chakanochukira kupi kumba. Mukadzi murume achibva abuda nekutsamwa achibva aenda kwaenda yanga iri svondo kai ayasvondo achibva aenda mangwana mandi baba vakanotorerwa kubasa kutorerwa namapurisa ndobva vakandwa mukati vakasheredza lawyer ravo but vane zvavakanzi vanofanira kurapisa musikana ende mukadzi uyu munhu atori nemwana wake 1 ende zuva rairohwa kumba angatosiya mwana panext door nguva yairohwa aitorohwa mwana wake achitochema ende vanhu vepanext door kutozonzwa kuti amai vari kuchema ava vakatonzwa nemwana ari mukati mekuchema baba vakavhara door vari mukati amai vairangirwa kubva door rakakiwa nemukati pakaipa. So nyaya yakapera ari kubhadhara girlfriend asi iye akatombosungwa. Asi makambokwanisa here kubata nokuti makaunza nyaya iyi muchiti mimi mai mwana vari kutsvaga baba mwana havana kudzoka kumba mushure mekunge wasiya kuchechi. Pavakasungwa baba mwana sorry ipo waya zvakataka kanyema bonzo. Baba mwana pavakanosiya mukadzi vakanorwa mukadzi ndobva vadzokera kumba.
andika vachibva vakanosiya mukadzi kuchechi ndobva vanosiya girlfriend pavakanosiya girlfriend ndokurirova varirova ndokurisiya kumba ndobva vaenda kwavakaenda baba mwana vakasidzokera kunorara kumba kwegirlfriend havana kuenda kumba kwavo ndokuzobva kumba kwegirlfriend vachienda kubasa vachingoti kubasa tore mukadzi achienda kupolisi polisi ndobva isinotora munhu amai mwana kuti baba vachaisaka nezuro baba havana kudzoka ka pavakanisiya kubva kuchechi havana kuuya nhasi zuva rebasa havana kudzoka ndokuzoenda kubasa vakasvika ndikwakandozoudza kubasa kunzi no baba vakazotorwa pano nemapurisa bati baba mwana havana kufonera mukadzi wavo kuti nyaya iyeyi amai mwana yandakarova mukadzi titisipedza kuchechi ndatorwa nemapurisa mai mwana akazozira usina kupi kukamba kwamapurisa okay kuti baba nyaya iye ndiyo yakatoresa right so makazokwanisere kubata mudzimai uya nokuti ndiye akambozokubatai achibvunza kuti ndiri kutsvaga murume wangu kuti makazoipedza sei nyaya ine murume wenyu ndiye akatozitaura nyaya yese yekuti kutaura kuno kwatiri kuti baba Bhozho mari dzimwe dzitobuda dzikurapisa mukadzi uyu ende pakabuda mashoko ekuti mukadzi uyu angachichengeta mwana mukadzi uyu anobhadhara rendi mukadzi uyu anoshandira saka iko zvinozvi haana chachakwanisa kuita nenyaya yekukwadzwa saka kumba kwavo kutobuda mari dzinoenda kupi dzinoenda kumukadzi uyu vadzoka baba vakadzoka zvavo vakuenda kubasa but kumba kwedu kune losi kune mari dziri kubuda ko baba pawakati kumudzimai wavo uyu girlfriend ndiri kumubhadharira rent apo girlfriend yaibhadharira yoga rent kumapurisa mukadzi akushedzera kuti imimi kana muri maibhadhara but mwana mukadzi ari kushedzera kuti ndakuvara but ndashandira ndinochengeta mwana wangu apa kana uri boyfriend mukoma KB uchiita zvinhu zvikazvi hazvisi pasi kaizvi hazvina kunyorwa pasi kaizvi ndingasvika here ndichiti unozere ndikubhadharira chakati ndiri kukoti zvisina kunyorwa pasi asi mukadzi wako igirlfriend ya pakaipa 4 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje lekezani katibve kanyumbo kanitewera chakaikanzi masasi atisa mainzwa ka-update muri yezimbabwe ndoka mafambiro ndo mamiriro aita nyaya pari zvino zvikanzi ko-update yeuya murume wekubudiriro 1 opposite tichagarika aidanana nemukadzi wemunhu ane pamuviri akanzi uchabuda honye ko zvakazopera sei ndinonzi tinashe Ngaramaposa pazhombe pajoel hadzina kubuda paya kwanye kuvhundutsirana hadzina kubuda mukoma KB hapa ndize mugwagwa wangu ka mugwagwa wangu loud and clear pa Mount Hapden ganizani rupia wagonatane na kuchoma mbari wangu pa Mount Hapden pamwepo hanzi kudini KB na Bhozho varume tichinyanya hakuna girlfriend yako wega itapfo kuti mashasha yese newese anondiziva akachibata chimuti ndini Innocent Manyoso pamvuru zebra cross zvikafamba zvakanaka KB ndichava pachihotel chemurume akaenda kunobatsira vangu panga pane dambudziko ida kubatsirwa amubatsiri ndobva vadonha ipapo ndo vari kubatsira ndo vakuda kufa ipapo dzive zvinhu zvangachiitika apa saka zvakawanda ndichakupa ipapo asi amai vanzi ndinoda kuti mutaure zvese mega kana musida kuita izvozvo ndichatanga kushanda nemubatsiri wamakuvadza asi mubatsiri anga kutotya hake asi amai ndo wanga kangorwara bada chiriko mangwana masaisai ari kudambuka KB na Bhozho ndinonzi Josephat Makhosa pagrid soko guruve aiwa kazviri kugadziriswa ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyanguta na 8 minutes to 12 Thursday 4 June 2026 motiregererawo ka adzoka masaisai 0718 tibateka ipapo 0718 motiudza kuti tiri kunyatsa kunzwika zvakanaka here totsudzura chimwe topfapfaidza chimwe alright 0718692244 0718692244 chadzoka chimuti kanyemba na Bhozho ndinonzi madzibaba Eva Mochembe pa ECV pamapondera okay water jaisi kubindura chiri kubata here okay hanzi KB masaisai adzoka ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana chiri kunyatsa kunzwika zvakanaka here baba Isabel vanyatsa kupedzisa kachiya chamu girlfriend okay loud and clear Mr Intelligence Kelvin Zhwawu pachingoma famu
yakunyatso kunzwika bo ndinonzi Morris Phiri ndiri kuChinhoi chakubatika chimuti Stuart Baya Mahuda paGreencroft masaisai adzoka kuno kuchitungwiza Princess Ruramai Gonyora panyatsime kuchitungwiza. Okay, baba Isabel azodambuka paya muchikairi kana kuti baba kuHeathcliff paungwane mudzimai vadzikisa kuti vadzora speed mushure mekuona girlfriend vane mumwe boyfriend. Ichokwadi baba vachidriver mukadzi wavo vachibva kuHeathcliff mushure mekunge motokari yemukadzi isingaite vaperekedza mukadzi wavo kuenda kuchibudiriro tu kwanga kune kereke sezvo mukadzi wavo achinamata ikoko. Baba vakatega ndiri kuseya midzimai ikoko kana ndasvika nemi ikoko kana kuri kuti ndakwanisa kuwana nguva ndodzoka ndikutoreka kana zvisina munogona haika zvinyika ndakungobata interview mobva madzoka komba vari mukati mekufamba kungodarika pamapurisa apo dhuma negirlfriend yewe kuHeathcliff ituriwo nemuface wayo vari kutofamba mufesi akabata kahandbrake amakumagunde ekumagunde jekesa musutu ekumagunde kufamba uko kuvanhu vari murudo. Baba pakona girlfriend vadzora speed mbichana vadzora speed ndokungoti darikei about 10 meters ndovhamisa motokari ndovhaita singa kuti tesa pasi semunhu anga akasunga tai yaitoguma pasi avo vatarisa pasi avo vaenda zvakare kumashure kwemota vatarisa pasi vadaro vachibva vazoita sei vachibva vanhu vai vachibva vadarika murume nemukadzi. Baba vachibva vapinda mota vaita senga vada kudarika zvakare haadi kubisa mota avo vachibva kuti kumudzimai wavo madhamu mira ndikuzivise muri kuona mukadzi uyu ndodana naye uyu mukadzi uyu ndombhadharira rent ndombhadharira chikafu but zvaari kuita chinokuvadza here mukadzi akangomutarisa. Baba vachibva vaburuka ndokubata mukadzi nesimba uyo kudhonza kuvhura dhoo kumukandira motokari kumashure. Ko boyfriend vayanga vachifamba nemagirlfriend takangosara vanga vachiziva zvanga zvichiitika here vanga vapedza vangotarisa zviri kuitika kudai sokunzi murozi murume aipenga achitaura nyaya yake kuno kuri kuitei wawina ndiani yaindibata sikubhadha rendi kuchengeta nemwana wako inini iko zvino zvinova muvarume kunoku bvaiza mukati baba vanambotenderera kuudza mukadzi wavo kuti ndodana naye mukadzi ndobhadhara rendi avo vachibva vaenda chinosvika chinosiya mukadzi kuchechi. Mukadzi akangoti nyaya dzenyu handitsipindire pamakaita zvinhu zvenyu ndandisipo mune muchondichitawo pedzera naye. Murume achibva adzokera kumba aenda kuHeathcliff ndokuenda kumba kwemukadzi asvika kumba kwemukadzi ndokutanga kurwisa mukadzi ari mumba imomo mukadzi achibva chikuka chigoma murume achibva abuda achibva aenda kwakaenda murume paakabva ikoko akabva adzokera kumba kwegirlfriend haana kuenda kumba kwake ndokuenda kumba kwegirlfriend aenda kumba kwegirlfriend ndofunga anga kuzama kuncengencenga kuti ndakurova chichi wati ndobva arara ikoko akazomuka ikoko achibva ikoko achienda kubasa kuno kumasasa kwaanoshanda. Amai vekumba motokari haina kudzoka ndobva vahaika ndobva vaenda kumba ndokurara murume haana kudzoka mangwana murume aenda kubasa. Murume achienda kubasa paipa achisiya mugirlfriend wanga arova chikura chiguma paakangoenda kubasa mukadzi usana kuenda kumapurisa aenda kumapurisa ndobva anoripota. Murume akazonotirwa zuva iroro akanotirwa kubasa nemapurisa. Mukadzi ndokuzondifondera inini achiti bhosho nyaya iyo wakataura iyayi yemurume wangu handisi kumuwana. So amai vakazokwanisa kuenda kumapurisa vaenda kumapurisa ndoko vakanoona murume wavariko ikoko. Baba vachibva vavharirwa nyaya ikanzi kukoti. Baba vakatsvaga lawyer but pane mashoko ekuti izvo amai vari kuchima vachiti iyo kumba kwangu iko zvinozvo hakusudyiwa zvinonaka kana zvinowanika nenguva nemhaka yei. Baba pavakaenda kukoti vakazobudisa nelawyer but vane zvavakanzi vabhadhari mushure mekuti vakakuvadza mukadzi uyu vakamutyora chigumo. Mukadzi ari kuti inini ndinoshandira imba ida kubhadharwa but murume aiti ndiyaibhadhara but mukadzi koti inoshedzera kuti kubhadhara kwawaiita zvaive zvekudanana kwenyu but hauna kurejiswa kuti it's a must unofanira kuita sei wakafanana munhu asingazivikanwa pamwe kwatorero zvakari nemwe mugusari aita sei aibhadhara sezvo wakangoona kuti wakasangana nemumwe munhu. Saka iwewe unofanira kubvisa mari yokuona kuti mukadzi uyu adya mwana kari kuenda kuchikoro uye zvini kumurapisa. Saka iko zvinozvi ndopane chii ndopane nyaya. Saka kumba uku kumain house hakusi kudyika zvakanaka. Mari haisi kunyatsokwana mari iri kubhadhara mumwe mukadzi pakaipa